citizens are under siege. Democracy is on trial. Makaona zvakaitika munyika muno, kusungwa kwandataura kuri kuitika kuvanhu vose, ndakurova chimbi tichinda way forward. Asi just understand this thing. Nyaya yauya ichiitwa munyika ndaona apa pachitaurwa zvakawanda, fallacies, distortions, falsehoods being propagated, MDC Alliance this, MDC this. Understand this thing. MDC Alliance is a separate political party yakasiyana ne-MDCT. Yes. Mungaenda kukoti, mogoenda kumusha kumasangoma, moenda kune vakafa, mozama kumutsa mudhara wangu Tsvangirai, moenda kumapostora. Azizochinje kuti MDC Alliance ipati yakatosiyiwa yaitwa naye Tsvangirai. Akati isusu haticharambi tine MDC, haticharambi tine MDCT, takuda kubatanidza vanhu. Biti we uya kuno, Welshman we uya kuno, tadzokera kuna 2000, tiite chinhu chatakatanga. Chamisa we, famba nebasa. So musada kuuya muchitange muda kuumbiridza legacy yaTsvangirai muchida kuifounda. Nokuti zvamuri kuita muda kudzokera kwakabva Tsvangirai. Tsvangirai akasiya aronga tunhu twake, he was an organized man. Akasiya apa mufana aripo, ende takabata zvokubata zviya. Hamuna zvamuri kuzoita, mukazama muri kungorova matamaenzera. Isu hatidi kuenda kumushangoera kunoti Tsvangirai uye tibatsire kumakoti. Tinoziva kuti kumakoti kunoita zvakawanda. Tinozviziva, but isusu takataura tikatatora decision yeSupreme Court. Haisi kuaffecta MDC Alliance because MDC Alliance yanga isiri before the court. Changa tiri kukoti MDC yaitungamirirwa navaTsvangirai, MDCT. Ndo yakanzi yodzokerai kumatongo munogadzirisa zvamakadi, zvamakasiya zvisina kugadzirwa. Kune ngozi iri mumusha, ngainoripwa. Iyo ida wada, kana usingadi kudzokera kumatongo une musha mutsva, waigara kwaGutu waigara kuGokwe, haumanikidzwi. Asi anenge aita zvedongo unodzokera kwaGutu unozvigadzirisa. Saka vana Monzora ndakaona vakamhanyirana nakomiti. Ndava kuno kuGokwe hasigona kuvaka musha wakanaka. Vadzokera kudongo, vari kuvuka dongo rinovabatsira, asi dongo harisina denga.